Mana sister vanokudzana nevanhu ndabvunza kupinda kwandinoita ndichibuda gedra kusiyanda kiri imi mamundiudze kuti izvozvo zvaazvenyumega chakurwadza sister munofanira kuchengetedza padheni musamutezera uchaenda uchipasiya mavidhiari uchasara naisu akawanda wakaita ngewo iwe naye ada kuti usiye gedhi rakavhurwa pasina vanhu uchibuda unonzisiya gedhi tikuramba kutimba $700 aitingimba gedhi rinogara $700 aitingimba gara mamudza wanzwa here $700 aitingimba inobhadhara mudzori chero sister wacho vanongokiya hakusi kutambura kana kuita seka nekutopfumisawo landlord iye achitondipfumisawo nemba yake saka zvakangofana agare muno munhu agare muno munhu ndokuseri tikutora zvinayo zvityiseka muchivava muchitaura kuti ndikutuka ona sister iye hana mai ake kana mbuya ake vari padhuze kuti vanomudzwa kuti ari kunetsa manext door bhozi anogara kuseri mutuke uri papo nepabuda mutuke itatapitsake mwana asina huni mwana uhure kiyako gedhi rako usadhiniwa kwaso kuri wedzera hapana apozvisise havasati vauya ebo gava munhu anga akiye gedhi rake anofanira kukiya gedhi rake because isusu vacho hatitomboda kuti risakiwe zvinototi disturbawo peace ngavavharire zvinhu zvavo vharirana vega nembwa dzavo nehuku dzavo otozonzi baba pachipinda-pinda boys kuti ngabasapindwa ngakiye taura ai half kit chamani anditira ale kambira rake nyika kanaka ndekenyu mada unyeba kuti ndeke mwana kari kenyu kane nzeve manje munokafugirei kana kari kemwana magweja kambira rake kanaka akasitombooneka kana pashadu magweja achimbotaura mapedzera kukangarini komonyu ane mwedzi nemwedzi kanga achinokosha first of all endozisiya zvekuti hatingati tingangoti nguva zhinji tichingozvitedzera but kanga pane time zvegore rasvika zviri wrong hazvi zvekutedzera kuri wrong ukazviudzwa kuri wrong kuri right sometimes but not kuti kuri wrong zvomuti tiri wrong saka iwo wane mwedzi mungani wane mwedzi mungani usikakange riri kunetsa kagweli odho riripo for $2 riri kunetsa zvaro but haasi maprogram ekutedzera haasi maprogram ekutedzera kuti ungatototi pedza nguva chitoti ndiita yes zvinoita but noti kuti obva watoti nami zvirenzi vamwe hazvichatofunge nezviranganga but wane mwedzi gore rada kusvika kwatiri harisi bhizinesi wedzera ndezvemahara mwedzi hatizonyanyoi vagona vaita izvozvo tatopona uri kuita ngori zviri kukubata sei kada unyazozviconcentrata saka taura nevamwe vanhu uya time yako iyoyo kototaura nyaya iyoyo kutozvipinza muskiwo wapinza muskiwo but uyu akutorara ne6 months kachozi asati akanga
months. And then 6 months. Yo, ndozvangochitaura kana zuro. 6 months. Hauna 6 months here. 6 months andizikwanisi. Ndingachacha. Saka une mwedzi ungani? Andina mwedzi last week ndakatodhanda changu. Marume zuro chacha makuseni. Mabulangu bvunza andogara ndakatonyira bvunza uyu anoziva udinyo. Yamujaidzi. But we are 6 months. We ana usvika gore. Kana gore unogona kusvikewo. Hakufanira pakazo. Akapedzera kudhandamirapo. vakanyanya ujaidzwa natru anzena mako wapedzera kukanga ndani otsvaga chekukanga madheni unoto vanombovera vasvika Wati? haanombovera But iwo 6 months dzakwana. Pakasoni gore rakwana. auya atori bheti angara Akasiyana nemukadzi wake how long? singanaki but zvakakwana Ane mari yacho iri kukanga mauri. Mauri anoita mari muno muZimbabwe. Muno Mbare. saka hapana Kana hure anoita mari muMbare muno. Ari Mbare. Toda kutaura Mbare kumaJubek. Anoita $50 kana lofu nemazai. Ukabhadhara $20 mumaJubek. Ko maAvenue unozombhadhara mari. Wakabhadhara mumaJubek 20. Zvinotokosa mushini inochipa mari. aiwa ndozvandiri kuti zvinosiyana-siyana because kumajubheki kwacho vangoda $20 mozopedzisira makunetsana mangwana plus kumajubheki kwacho hakuna 1k zvekuti zvinozonetsana mangwana maendo zviri wrong kuti mandigirina mabhadhara $20 zviiti kumajubheki zviiti pai maakuzopedzisira maakunetsana ufana upanana Chimoko chagiza ndo chakunyanzoita full time man. Tidzo. Giza msoro wa third amairuru. Chakubhadharisa. ndechipi Chimoko chake chakagara nachamairuru. Chikubhadharisa mari. Chinokangisa majubheki amene tuna mari. Indakazviona ini. Ndakaona imwe mukadzi kakuti hawi mukadzi uyu asi kuenda uyu ari kunokangisa achidzokera kudhini kwako. Hai hobo. chikubhadharisa chichienda Because anenge achibva kutenda achiti ari kuenda kubasa kanobika sadza mumajubheki. But basa rake rinenge richi rokukangiswa. Kangisa. ndokubasa kwake Ndo basa rake. nekeshe bro Aiwa, cash aendwe naise mtini. Anomirira pawiki. Yabatanidzwa manje. Ubva uya $75. Murume ubva funga kuti hamukadzi autengesa Zvafana nechimhomu chine mupesi wacho kukrara kudzunza nyama yakaora pairwara kumabhazi. Ukamona mukadzi wacho chachidhafu kuti apa musika achibve chinoita kukangisa vanhu kumabhazi aya. chacho handichakatozotora mufeso wahanzvadzi yariza handichakatora mufeso Mukadzi wa murume watete. mufeso wechimoto Akaura chimwana chatengesa madhiringi. chanzvadzi kache mufeso akatora kaita wake washamisika. Vanishamisa. Muroora kutora murume watete. Iyo mumwe futi agarisa asati akanga. Iwewe wablastani. Wakablastani. chinyama chemagura Oh, kwete kwete unochidzura kupiko. Wakabhadhara mari. hatibhadhare hazvibhadhariswi tiri mapostori But nyaya yacho gweja wanga uchiti uyu haana 6 months asati akanga. This guy. ndichangonzwa from the horse's mouth ndataura hangu ndikati zvekundikanga hazvinyanya kundinetsa because mari yacho solongo iripo chete mahure ndoziva kwaanowanika asingazokunetsa kwete zvemahure ekuti makangana mautotange maisirana chiknife makugara makadaiwo hatikurudzire mahure akadaro Handiti. nerokari unogona kwawana solongo mune chatoda kubhuilda trust Neuri. especially nyange rinenge richitengesa rachona kausade kutenga ritsetsono ita kunge lavhu
tinokupa Kuponesa kuna risini yako iyi. Tsono dzako uri kuwesta. toda kutenga ndakarara unorisire tsono ndati zvoni unosara kubhadhara kechwa shari ukakecha kakakubhadhara anokecha fesi aiwa oza zvimwe zvinoitonaro zvenyu saka kusatsono yo munhu une brain dzako uri hauzinge unopaisa munhu unopaisa kakutangu rudana saka uda kuti muta kuti Munhu akaenda kubhawa kunotsvaka vanhu kuti yesu ure ndokuda ure ndeipi mari anokuudza kuti $20 unosviketa ukamuudza kuti imari usataure zvemari taura zvebinzi unoita zvaasikana kuti anokuchaja mari sikana wako hamo vakakuchaja yei ungataure zvemari mira ndikudzi mahura anotoda vanhu vekudanana navo vachagara navo ukata zvitsono mukomana warandorirwira wakatosvikira wakakecha unogona kuurayiwa munhu wese ndofuka netricks yake adagara uchakure inoitonditengera bhiya inini zirapera tichiuya richitengera bhiya tozonoplasta hapana mari zvokuti zvinozoti jogi ndoisati jogi unopedzerana pakupfeka ndande chete unongopfeka ndande yako zvapera ndopa unomuratidza kuti uri jogi nyange ukamuona achita yari kuita unomusiya achita yari kuita aiwa unenge une mongoro mind une brain dzekuti mande to mande udangoramba uchingosumudza munhu unenge une mongoro mind nhasi tikamuona friday tombotambatamba ndepi komufesi wangu for your own information chavasikaziva vamwe havasati vambozviita urewo mubvawo ukarisumudza kuuya naro usina kutaura zvemari rinenge ratosevha mari yetaxi neine rashayisisa kwete kuti hanzi ungatoraikawana kuti unoenda kumba woga ukati hanzi ngotosvikandibhadhara andibhadhari kusvika paine vanhu vane mari dzavo nekugona tsono kwako example korea tindaibhadhara good example munauya kubasa umutora mahari good example korea tindaibhadhara rikati aiuya yega andokuvera ndabomba kana sendi ndatomutengera kana dringi handiti wanzwashona yatataurere kuti anenge atori patight wanzwareshona sirinokanga ari nani pane zvevanhu zvaa zvokuti zvinotoshayawo vanhu nenyaya yechihure anonzi magirlfriendsaka katowanwa munhu anenge wandoati mahure anonzi magirlfriends yo una kana girlfriend yake hauna kana hure racho saka ukutaura une over 6 months usati wakanga iwewe especially iwewe ndikada kundikuudzika zvimwe zvanhu zvindiri kubhumutsa mazuva ano tuudze kuopeka roger anenge achiperekedza anomwa klasi opa munhu ofisi bosisi munonyeka tisikatotomboketiwa abosi mimunyarari angu andu amanauya akahunga last week ndakamona chiisa abosi mane ngwanzadaa hazvinetse ari kuti nini ndane nguva nsina kukanga kanga abvise bhurugwa nemukanje unokanga mafesi kana uda kukanga tokutagira pondo unokanga majube unokanga zera rako unotsvagiwa tokupa pondo une zera rine basa reo nezera ripi
ndozvitonge mudhara sekupakazonicha sayo ndati nganipe mari unokanga wadii kana uchida gozo wane nguva tenga masese mari yako unongochida kubatsira kundibatsira iwo sawambonzonzi zemo unopengesa unononge ndotidanya unopengesa saka wakapedzera wakanga ariniwo nemarume zuru waikangani changu chekunaema ende unochiona kana apa panaema padhuza izvezvi ndikutuma obva unomudedza pamba pavewo abudu nditsaka dondijiza aindolava ndokona kuimprovisa manje ndokona kutozokutera akatokangisa obva aita wavo nditume ndokona kuimprovisa ndoimprovisa nganitume but Pakason one time nyangwa ndikaita kana 10 years kuenda kuzhiri yori paze chawai ukaita munyama wabata pamone gore rikwenda kudhara ndekaune sentence egore nganzi mune nguve hapana kandiyo havazere pana vamwana vanongoda vangoti kana vane vada vangoti chii bati kudhanda asi akuoneke manje vanhu kudhanda akuoneke pamwe pamwe akatovharira nezuro manheru hazvizika plus da kutaurira izve musingazivi chinhu wange musingazivi chekutika imi mune problem mukaona madmino hasha dzakwe iwe aiwa hasha dzangu kana ndidzotika endiri mumonya dai ndichitomamisa 1 by 1 mukaona madminox achifamba achipinda nemabhebha ake 1 by 1 day every day 2 3 4 5 handiti imi mada kuti chi nesuo munofa apana muda kuvhara ndikangakanga uyo anenge achikabira tsongoro dzake uchinonga kumuna unozongodaiso nobhende kutaura riyazi kutaura iwe sevesou kauda kutedzera munhu ari kuziva background unokonongonorohwa nevhushi panapinaarutoro atori number 2 kuitaura number 1 anotaura izvozvo izi atwell followed by Pakason naiwa number 3 number 1 is Atwell, number 2 is Billy Banda arukanga vari 2 naatwell ndoanondife zvangu hauzoti kune ndani hauzoti kune plus mazuva ano magaya akunamatira aids ichipera andakaona munhu akabuda achitaura patv akanamatirawa namagaya hiv akanotiswa akaonekwa negative kupiko akabuda patv mablangu achitaura kwamagaya kwati piro changu achibude ngwa kwamagaya munhu magaya ndiani positive